Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu, zita rangu chengetedzai. Inini ndinozivikanwa muno muUK, Leicester, Luton, Birmingham. Ndainge ndimbori munhu uyo ainge akabata Zim UK music scene behind the scenes. Ndaiti kana muimbi achibva kumusha achiuya kunoku ndisu taitonzi tiri kumberi, uye zvakare nekuuploada music dzevanhu YouTube takaiziva kudhara, a very long time ago, tichiuploada masongs evanhu nekuti painge paine a gap in the market. Avo vainge vauya kunoku kudiaspora, they still wanted to listen to those songs, saka tainge tichiuploada the music online. Masongs mazhinji ekudhara mazhinji acho we were responsible for uploading them so that tinge tichikwanisa kuzoramba tichingorangarira vaimbi vakatisiya, uye zvekare nema mixtapes ndisu takatanga zvekare kubatanidza masongs tichimaita mamixtapes. Angava ari masongs esungura, zvainge zvisiko kudhara kuti kana ukati uri pabasa uchida kuteerera masongs emuimbi waunenge uchifarira, tisingadi kutaura mazita avo vaya vakaenda kudhara, saka kuti unge uchimateerera ose panzvimbo imwe chete zvainge zvisipo. Saka nekuzivawo technology takazotanga kubatanidza masongs awa panzvimbo imwe chete, zvekuti kana uri kubasa waingoisa ma-earphones ako oteerera masongs awo emuimbi wainge uchifarira wasangana nawo paYouTube. Saka ndisu tainge tiri responsible for vaimbi vaiuya kunoku kubva kumahotels, maposters. Ndaidesigna zvekare maposter, ndikadzidzisa zvekare vapfana vechidiki kushandisa vakaita sevana Canva. Kungoti makore acho iwawo social media tainge tisati tazviziva kuti social media nekufamba kwenguva vamwe vainge vachazotorarama pairi social media. Saka taidesigna maposter kusvika pakuzadza mahall, mabars. Asi ndinoda kutaura chokwadi kuti nei ndakaregedza basa iri, nekuti ndainge ndaona zvinhu zvakandityisa. Mukomana Shi ndakaenda kumusha kuZimbabwe kunotora rimwe band resungura rine mukurumbira. Zita ndicharegedza kukuudzai. Takange tagadzira a UK tour yaifanira kunge iri tour yekukurudzira kuti vanhu vange vachizoteerera album ravo iro ravainge vachida kuzoburitsa, asi tainge tichitambura kuzadza mahall. Panguva yacho iyoyo muimbi mukuru weband, the artista, akati kwandiri, promoter, hatigoni kungoenda kuLondon chete nekuti hatisi kukwanisa kuzodzosa mari dzedu back, tinofanira kuti tinge tichikwanisa kuunganidza chaunga. Saka patakataura pafoni ndichivaudza kuti vakomana dzokai, nekuti hamusati mava kunyatsokunzwisisika music yenyu mugame, dzokai zvekare vanhu varambe vachingokunzwai. Makore acho iwawo vanasungura ava vainge vachiri kutonga, kwainge kusati kwanyanya kuzara veZim dancehall. Saka ndakati kana tikaramba tichingoita mapromotion vanhu vachagumisidzira vava kukuzivai, sezvo social media yainge isati yava kutonga makore acho iwawo. Saka pakutaura kwandakaita nemuimbi uyu paainge achiti hatikwanisi kuramba tichingouya kuLondon nekuti mari iri kungopera, tiri kudzoka tisina kana chatinenge takabata, muri dzinosvika pakufa nenzara. Zviri nani kuti tinge tichingofokasa pamalocal bands, unless kana mukauya kunoku then tombogara pasi toonesana, nekuti pane zvimwe zvatakanzi tinofanira kuti tinge tichiita napromota wedu tiri pamwe chete. Kuzviita tiri toga hazviiti. Ndakafungidzirawo kuti vainge vachingotaurawo maybe zvechivanhu zvainge zviri normal, sezvo ndainge ndagarawo ndiri mazviri zvechivanhu izvi, asi zvakazoitika ipapo zvakandipedza simba. I flew from UK ndikabva ndachizoenda kuZimbabwe. Pakati peusiku takasvika pamakuva emumwe muimbi wesungura uyo ainge akashayika kudhara. Munhu uyu ainge aine mukurumbira rwakakura pasi rose. Takange
takakura tichimuziva, vanhu vose vaimuziva. Saka takaenda kuguva rake usiku, but chakatanga chaitika mukoma tiri panhau yekupiwa zvinhu iwe wogamuchira nemaoko maviri, asi uchipiwa zvinhu zvekuti zvinozokubira lake rako. Ipapo chigemu chakarongwa mushure mekunge ndabvuma kuitawo chivanhu, because ndainge ndichida kurecover malosses, because vakomana ava ndainge ndava nenguva ndichingovaunza kunoku ndichibhadhara everything ndichiti I was going to pocket more money, sezvo vainge vari vanhu vainge vasati vava nemari nemukurumbira. Saka ndainge ndava kuda marecoveries angu. Saka ndakabvuma mukomanashi ndikatocontributa, because ng'anga yakati munofanira kuti munge muchitengera hama dzemufi uyu upfu, mafuta, magroceries, sezvo munyika zvinhu zvainge zvakaoma. Takaenda takatakura magroceries edu tikanopa hama dzemufi, sezvo vainge vari varombo, asi ivo havana kuziva kuti yainge iri cover up. Saka takazoti tabva mukuvapa zvinhu izvi tikabva tachizoendeswa kumakuva. Takati tasvikako kumakuva, ng'anga yatainge tiinayo ine zvayakatotanga kutoita ipapo. Ainge asina kupfeka sekunge ing'anga, aitongoitawo sekunge he was part of the band. Ndokubva pataurwa zvakataurwa. Usiku hwacho takabva tachizodzokerako kumakuva. Hatina kumboenda kure nevillage, takangotsvaka hedu kwatakazonopaka, tikaswera takapaka, vainwawo hwawa vachinwa hwawa, asi taiita tichikaidzwa neng'anga yacho kuti tainge tisingafanire kuti tinge tichizonyanya kudhakwa, kuitira kuti tinge tichizokwanisa kuzofambisa basa nemazvo tisingazobatwi. It was somewhere around past 7 to 8 ndopatakabva tachizodzokera netsoka. Tainge tiine machira atainge tiinawo. Takazoti tasvika paguva remuimbi pakabva pachizoburitswa jira dema. Ndokubva vakomana ava veband vakabva vachizorara vose pamusoro peguva remufi, asi one by one. Ndokubva vachizotanga kutaura nemufi ainge ari muguva rake. Vakati, tinzweiwo changamire, todawo kuti imi munge muchifamba nesu pose patinenge tichifamba. Chitinzwaiwo nekuti isu toda kuti tinge tichizobudirira, tinge tichizofarirwa nevanhu vose. Toda kuti tinge tichizoita mukurumbira album redu ringe richizokwanisa kutengeseka, kuitira kuti mhuri dzedu dzinge dzichizowanawo chokudya. Ndakabva ndachizonzi neng'anga, promota, chera ivhu nechekumusoro kweguva ubve unge uchizoisa mukatundu ako. Ndakagwadama pasi, asi mukomanashi hana yangu yainge ichirova. Ndikabva ndachera ivhu riya. Takabva tadira doro paguva ipapo. Chakandityisa mukomanashi ndechekuti doro iri rakaita sekunge rainge richitokwevewa nemunhu ainge ari muguva achinwa doro iroro, because taitonzwa sound yekuti pane munhu ari kumedza, ari kuita zvekukweva doro. Tapedza kuita saizvozvo, pakangobaka kamoto kakati kabaka, ndokubva katongonyangarika. Tapedza kuita saizvozvo, ndokubva tachizodzokera zvedu kumotikari, tikabva tachizoenda hedu kumba. Vakomana ava vakazosara vachigezwa. Ndakazotanga kudzoka kunoko inini kuLondon, ndikabva ndaita mapreparations. Ipapo hatina kana kumboita big marketing, because mari tainge tisisina. Vakomana ava pavakazoya kunoko kuLondon, ndainge nditori nedzimwe hope idzo dzandainge ndichitorota, asi chakandishamisa ndechekuti vakomana ava vakauya nevhu rainge risina kuwanda. Vakati vauya neivhu, ivhu iri takanzi taifanira kuti tinge tichizorisanganisa neivhu rekubeach, jecha riya rekubeach. Ndokubva tachizoita saizvozvo. Taiti pavenue apo vakomana pavanenge vachida kuti vange vachizoridza, patinenge takatobhuka nekuhotel kwavainge vachigara. Usiku hwekuti ndihwo hwavanenge vachifanira kuti vange vachizoridza band risati raenda pastage, ndaitora ivhu riya then ndobva ndamwaya. Ndaingoita sekunge ndiri kungofamba zvangu pastage ndichingocheka sapromota, ndobva ndamwaya sezvo tainge tiine mamwe maartist. Ndaimirira kusvika maartist iwavo aperforma, kana kuti vasati vaperforma then ndobva ndachizodira ivhu apo vakomana pavanenge vava kufanira kuti vange vachizoenda pastage. Uye zvekare ndakamwaya pamukova weentrance yepahall
pamwe patainge tiri ndikaita izvozvo muBirmingham. Mukomanashi vanhu vakatanga kuuya vasina kana maposters avainge vaona. Mainge muine varungu. MaZimbabweans hongu ndiwo ainge akawanda ari the majority, but kwaitova nevarungu vamwe vainge vakangouyawo kuzongoona mashow nemaNigerian, even though painge pasina chavainge vachitomboziva. Asi vanhu ava vose vaiuya vaingoti ndangonzwa kuda kungouya kunoku kushow kuti ndige ndichimboona kuti vakomana ava vanoridza sei. Mahall atainge tichibhuka aizara zvekuti vanhu vaisvika pakutsikirirana, saka takaita mari yakawanda. Vazhinji vacho mukomanashi kunyange vainge vari vanhu vainge vasingatombonzwisisi kuti chii chinombonzi sungura, asi vaingovaona vachingogutsurira misoro yavo kunge zvirobhoti. Manheru iwawo takaita mari isingaverengeki. Takaramba tichingoita mari. Asi inini mukomanashi semunhu ainge asingachazvifarire zvinhu izvi, ndainge ndisingadi kuti tirambe tichingomwaya ivhu iri. But pandakaona kuti I was getting my money back, ende mumba nemudzimai tainge tava nenguva. Munongoziva madzimai edu atinenge takaroora awa kuti vanokwanisa kungokupa pressure kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvisingafambi zvakanaka. Saka ndakaona kuti zvainge zvitori nani kuti ndainge ndava kutanga kuita mari, ende ndo zvainge zvava kushota mumba izvozvo. Saka vakomana ivavo vainge vachingondishingisawo vachingoti promota musavhunduka, tarirai muone kuti tiri kuita mari, ende tiri kuita mari yakawanda. Mwedzi yakatevera takaramba tichingoita mari mukomanashi. Takafamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Mwana wangu akazotanga kurwara. Mwana wangu uyu akati achirwara aichema, but aiwanzokuzviita kana ndiinaye. Aiti kana amai vake vasipo ainge asingachemisa izvozvo. Aichema achiti ivhu kane, ivhu rakatorwa paguva ndo riri kundirwarisa baba, dzoserai ivhu rakatorwa kuguva. Ndakabva ndachizoenda naye kun'anga. Ndakazobetserwa neimwe n'anga yekuMalawi, vakazofa zvavo. Sekuru ivavo he was a doctor, but vainge vari n'anga zvekare, ndivo vakandibatsira. Mwana wangu akaita right. Ndakazoreurura mushure mekunge ndaona kuti ndaomerwa, because kuti mwana wangu ange achizorapiwa aifanira kuti ange achizorapwa mudzimai wangu aripo. Ndikaudza mukadzi zvose zvainge zvakaitika, mukadzi wangu akati it's okay, she does not blame me. Ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoregedza kuita zveupromota. Inini nyaya yandiudza pano mukoma ndinongoti vatsigiri vekunze maUK promoters chenjerai. Vazhinji vevaimbi vamunoona avo vanenge vachida kuita mari nekukasika vanokwanisa kuzotanga kukudzidzisai kuita chimwe chivanhu chekuti vange vachikasika vaita mari, but iwewe zvinokwanisa kuzokuomera sezvo unenge usiri mazviri. Ndinonzwira tsitsi vamwe avo vanenge vari masupporting artist, ndipo paya pekuti kana ukangoridza neumwe muimbi chipo chako chinobva chatoita sekunge chatovharirwa muhari, nekuti unenge waridza nemunhu anenge achishandisa simba revaimbi avo vakamboita mukurumbira vakazoshayika. Kunemi munenge muine hama dzenyu dzinenge dzakashayika, vainge vari vanhu vainge vaine mukurumbira, chengetedzai makuva avo nekuti anokwanisa kushandisiwa. Ende kakungoda kungopiwa aka dai kabva musystem yedu isusu sevanhu vatema, nekuti pakupiwa uchipiwa something pane chinenge chichibvutwa kubva kwauri. Kana mukada kudya stereki nekuti hama yenyu ainge ambori munhu ainge aine mukurumbira, munosvika pakutorerwa zvipo kushandisirwa mweya wehama yenyu. Vakomana ivavo kana kuri kunzi vakazotodzokera kuguva vakanoita zvavakaita paguva kuti vange vachizowana mukurumbira even more. Ndiyo confession yangu mukomanashi. Hatina hedu munhu watakapa motikari, asi takanopa hama dzemufi, tikanovapa magroceries, tikabvako tainge tiine ivhu iro rakazounzwa kuUK rikazoshandiswa uko kwatainge takabhuka for ma-events. Ende mari yangu ndakaita mari yakawandisa mukoma, zvekuti ndakazototanga another business zvemusic industry ndakazosiyana nazvo. Kunyangwe pandakazonzwa dzimwe nyaya dzava kutanga kubuda dzeSatanism in Hollywood, handina
kumboti inhema, nekuti ininiwo sapromota ndine zvandakaona zvandakatoita. Entertainment industry vazhinji vanosimbisiwa kuti vange vachizodiwa nevanhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ainzi ngwarira kana uri promota. Vamwe vanhu vanozokudzidzisa kuti unge uchiita chivanhu and vanenge vachiitira kuti vakasike vaita mari. Strange things indeed they do happen in this world. Kana uinewo zvaunenge uchiziva, you can come to our inbox and share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Chimurisei, ndanyorawo meseji yangu, hana yangu ichirova, maoko angu ari kutodikitira nekutya, asi moyo wangu uri kuti kana ndikafa nhasi, regai nyika izive chokwadi chiri kuitika kune vamwe vedu kunoku kuDubai. Takatoti one day we are a small community of small houses kunoku kuDubai. Zita rangu mukoma, please musazoriposta, ndashandisa hangu ghost account. Saka ininiwo ndakakurirawo kuBulawayo, ndiri muNdebele, ndikabva ndachizobvutwa kubva kuBulawayo ndikazotanga kugara muHarare kwemakore mashoma. Inini ndiri mukadzi ane makore 32 years ekuberekwa, asi ndava kuita sekunge munhu ane 100 years because I am tired of living. Zvakatanga apo pandainge ndiine 16 years, ndainge ndiri musikana aiva nerunako rwaichiviwa nevarume vakawanda, runako rwaishayisa vanhu hope, asi runako irworwo ndirwo rwakazova jeri rangu. Pane imwe mbinga muHarare, munhu atori nesimba rakawanda, is not available hake pasocial media, uye zvekare he is a relative of a politician. Akandiona ndiri kuchikoro, paya pazvinonzi vana vechikoro vari kuenda kumisangano this and that. Handingataure hangu kuti ainge ari wekubato ripi nekuti ndinotya. Kubva musi iwoyo mukoma ndipo pakabva pachizoshanduka upenyu hwangu. I wish dai ndisina kumbogara ndakasarudzwa zvangu. Kubva pazuva iroro upenyu hwangu hwakabva hwachizondiomera. Ndinorarama upenyu husiri hwangu, upenyu huri mumaoko umwe munhu. Vanofarira Dubai because kunoku kuDubai kune mitemo yakaomarara. Haungabude muno muDubai vanhu vekunoku vasingadi kuti unge uchibuda, plus vanhu vaya vanonyanya kuremekedza culture, vanotevedzera zvinenge zvichitaurwa nemurume wako. Baba vangu vainge vari mupurisa, vainge vasina simba rakanyanyisa kubasa, vainge vasina chinzvimbo. Saka pavakaedza kundidzivirira vachiti ndiri underage, vakachikidzirwa pfuti dzikatoburitswa nemaCIO pamberi pangu. Nguva iyoyo ndainge ndava kugara kuapartment, vainge vauya kuzonditora nana bankuru. Saka kwakabva kwachizouya maCIO vakati, iwe usada kupindira nyaya idzi nekuti unovigwa usina musoro, atova mukadzi wemunhu. Ndakatorwa ndiri mwana ndikaitwa small house. Mukomana ndainge ndiri mukadzi wemurume iyeye, ainge ari mukuru kwandiri. Pandakazosvika makore 19 ndakange ndava nenhumbu yake, but by then ainge asingadi kundimitisa, achiti after wava ne18 ndo pandichazokupa pamuviri. Ndainge ndava nenhumbu yake yekutanga. Kuti nyaya iyi isazivikanwa nevanhu vakawanda, ndakabva ndachizongokandwa mundege kuya kunoku kuDubai. Ndakaudzwa kuti ndiri kuya kuParadise. Zvechokwadi mukoma, ndakasvika ndikakandwa mune imwe mansion, and mumansion omo it was a gated community kure nemaguta akawanda. There was gold everywhere, asi mainge musina rudo kana rugare. Taingogara takawanda because kana kunoku kune maArab anoita zvema small house, vanomati maconcubine. Saka maconcubine awa vanenge vaine kwavo kwavanenge vachigara. Saka ndiko kwandainge ndichigara ikoko, unyatsokuona kuti ndiri kurarama life yakanaka, but mumba musina kana rudo zvachose. Mbinga yangu kana kuti murume wangu munhu atori bo zvekuti kana ukamuona achifamba haungambofungidziri kuti anobata mishonga, and iye ane kamwe kaurafu manje kana ukatanga kutaura naye. And chimwe zvekare chinondirwadza inyaya yetribalism, kuti murume wandakaita naye vana is very tribalistic.
akati kwandiri nerimwe zuva ndititi ndava kuda kudzokera kumba plus ndainge ndiine mukomana wangu wandaidanana naye. Ndakatanga kudanana naye ndiine 12 years. Akanditi wagona ukandiudza zita rake, handizivi kana achiri mupenyu. I wish that I had not told my husband zita re-ex-boyfriend yangu. Ndikati I want to go back home because ndiye munhu wandaida kuti anga achizondiroora. Akati kwandiri, let me teach you history. Kudhara loBengola aitora vakadzi vose vechishona vakanaka achivaita vake. Saka iwewe sezvo uri mundevele wakanaka, nhasi ndiwe muripo kunesu vashona vane masimba. Kasika akati it is the circle of life amai mwana. Mazwi iwawo akandiratidza kuti inini handisi munhu kwaari, nditori like a trophy wife. Dzimwe nguva anokwanisa kungonditi yes gold digger rangu, ndinobva ndatanga kuyeredza misodzi. Apa anokwanisa kuita gore rose nokumboziva chinonzi murume. Apa kunoku kwandigere mukomanashi unenge uine mabodyguard. When you go out with someone. Kunoku kuDubai ndinogara upenyu hunoshuvirwa nevakadzi vakawanda. Ndine motikari dzinodhura dzinogara mugaraji kundinoenda kupi, madesigner bags asina kana vamwe vanhu vanomaziva kana nemazita awo, asi ndiri musunga. Mwedzi wega mukomanashi ndinofonirwa ndichibvunzwa mamwe maquestions anorwadza kuti hauna here kumborovesa zvinhu zvangu, uye zvekare kana akauya kunoku haauyi nerudo, anouya kuzongoita ake marituals ake. Chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti ndine vana 3 naye. Vana vangu vose vari 3 vakazvarwa vakaremara. Pakutanga ndakafungidzira kuti maybe, asi rimwe zuva mukomanashi akati ari kunoku ndakamuona ari mukamuri yemwana akabata mwana wangu uyo ainge asingagoni kufamba achitaura nemadhimoni. Pandakapinda mumba akanditaurira pachena akati mwana uyu haana kuzvarwa kuti ange achifamba, akazvarwa kuti ange achitambura kuitira kuti business rangu ringe richifamba zvakanaka. Vana vangu mukoma vanonzi mabastard kids. Vana havatozivikanwi kumba kana kuhama dzake, vanongochengeterwa muno muDubai semhuka. Mufunge zvenyu. Murume wangu anoti vana vangu kurwara kwavanoita iye anenge achitobudirira muupenyu, ende akati iye haadi kuti vana vake vaakaita nemukadzi wake uyo waakachata naye vange vachizotambudzika sekutambudzika kuri kuita vana vangu. Ndinochema mazuva ose ndakatarisa vana vangu havagoni kana kutamba. Vana vari kushandiswa sezvikwambo uye zvakare nekuchengetedza upfumi hwababa vavo vasina kana mwoyo. Ndakazopiwa link yenyu brother Nash nomwe musikana ari kunoku kuDubai. She is also a small house. Anozivawo zvandiri kusangana nazvo. Iye akandiudza kuti chingoreurura zvimwe kuda kwanisa kuwanawo munhu anokubatsira. Mukomanashi murume wangu paanouya kunoku haauyi nemapublic flights, vanoshandisa ndege. Anokwanisa kunoburukira kumilitary base, ndokwatinokwanisa kuenda kunomutora ikoko nevana. Anongouya zvake akanyarara. Kana tikaenda kunomutora tinodzoka tiri mumotikari dzakasiyana, haadi kufamba nevana. Uye anoti kana auya kunoku panoitika misangano inotyisa nemamwe madzimambo ekuNigeria, vana South Africa, vanokwanisa kushandisa kana mansion yangu. Inini dzimwe nguva ndinomanikidzwa kuvashandira sekunge ndiri maid. Panguva yacho iyoyo vakadzi vanondishandira maArabs vanotonzi vambomira kuya kubasa, asi mabodyguard anoziva zvose zvinenge zvichiitika. Rimwe zuva mukomanashi ndakambotorwa ndikaendeswa kune imwe hotel. I think kutori neumwe mukadzi ainge abviswa kuZimbabwe. Mukadzi uyu anenge akafa in the middle of a ritual, asi handinzwisisi. Mukadzi uyu aita sekunge ane maboutique, saka ainge auya kunoku kuDubai kuti ange achizoitiswa maritual zvekare nekushandiswa nemaArab. Zviya zvekuti vanenge vakakuvharira muhotel vachikudyisa tsvina, vachikurepa, vachikudzipa, vachiita sei. Saka kuda ainge azvipira kuti ange achiita go through that ritual so that ange achizokwanisa kuita mari yakawanda. Asi mukadzi iyeye akashayika. Takaendako
it was so scary zvinhu zvandakaona zvinotyisa kana kuzvitaura, because it involves a lot of crime. Vana vangu vatatu vakaremara ava vanotorwa ropa mwedzi wega wega. Mukomana akandiitisa maDNA kurwadza kwazvo, akandibvisa umhandara. Ndinogara panzvimbo pekuti pakachengetedzeka, handina kana access yekupinza murume. Kana ndikabuda ndinokwanisa kubuda ndiri 1, but ndinotozviona kuti pane motikari inenge ichinditevera. Motikari iyoyo inenge ichinditevera ndinenge ndisina kubva nayo pamba, asi ndinongozviona kuti pane munhu ari kunditevera. Kunyange ndikati ndiri kuenda kunoshopa kumall, panenge paine varume vaviri maArabhu vanenge vachingonditevera kwose kwandinenge ndaenda, vanenge vachinditevera, but ndakaitiswa maDNA kurwadza kwazvo. Paya pakabuda chirongwa chemaDNA pachakatanga paYouTube, mukoma ndakati asi murume uyu auya nechirongwa chake, ko isuwo vamwe tava kushungurudzwa nevarume. Murume shuwa anozviziva kuti vana ndevake, but ava kunditi maDNA awo akaitirwa kunoko. Vana vangu vanokwanisa kumbondibvunza mibvunzo inondirwadza. Ndine mwana wangu uyo ane 8 years, anokwanisa kundibvunza achichema chiti, mama, sei dhedhi vasingadi kuti tinge tichifara? Dhedhi vanoda kuti tinge tichingogara takasuwa. Handina kukwanisa kumupindura nekuti mwoyo wangu wakatsemuka. Murume uyu anondichikidzira pose paanouya kunoko. Anoti kana ukada kuedza kutiza baba vako nehanzvadzi dzako kuBulawayo vanofa, ende ndine boys dzangu dzinokwanisa kana kutongovauraya, ende ndinotozviziva mukomana kuti nini ndiri musungwa, ndiri kuripa mhaka dzandisingazivi nekuda kwekuti ndakazvarwa ndakanaka. Hanzi Lobengula akaba vakadzi vashona vainge vakatsvuka. Ndanyora izvi nekuti ndiri kutsvaka nzirawo yekuponesa vana vangu, kunyange vakaremara. Rudo rwaamai haruparari. Ndakanzwa kuti imimi munoburitsa zvinhu zvose izvi pachena, uye ndinovimba kuti pane munhu ane mwoyo anogona kundibatsira. Handizivi kana zviriko zvekuti kune n'anga dzinokwanisa kuitawo kana mashiripiti ekuti vana vangu vange vachizopora vakwanisawo kurarama life iri nani. Mukomanashi soft life, ende chinondirwadza ndechikuti handina kumbogara ndakakumbira soft life, handina kumbogara ndakada kuita slay queen muupenyu hwangu. Uye kune avo vakadzi vanoti kana vakaona masmall houses evanhu vane mari vachirarama esoft life, idzo dzinenge dzichipostewa on social media, zivai kuti kushure kwemakamera misodzi yega yega, misodzi yaunoyeredza serwizi, nekuti unenge uchishungurudzwa. It is not easy kuva small house yemunhu anenge akaromba. Uye zvekare runako rwemwanasikana muZimbabwe ndinoona sekunge itori crime, nekuti kana wakanakisa unogumisidzira wava kunzi haufaniri kuti unge uchidanana nemunhu waunenge uchidanana naye. Kune vaunenge uchifanira kuti unge uchizozvarira vana kana kuti mwana. Kana ndikanyarara mushure memeseji iyi, zivai kuti zvimwe kuda ndatorohwa ini kana ndikafa, asi regai nyika inge ichizviziva kuti izvi ndo zviri kuitika. Kutori nevakadzi vakawanda vekuZimbabwe vari kunoko kuDubai. Tiri kurarama muusungwa, but kana ukasvika pamba pangu kuti ndinge ndichikuudza kuti ndiri musungwa, unoti mai imi munonyepa. Tiri kutongoshandiswa mukoma, titongoriwo maassets. Zvinorwadza mukoma kuva musikana akanaka muZimbabwe kana vabereki vako vasina mari, itori crime. Ndiregerereiwo baba vangu, dai ndisina kumbozvarwa ndakanaka kudai, zvimwe kuda tingadai tiri tose, ndikadai ndichishanda pamwe ndichiendawo kuSouth Africa sezvinoitawo vana vevamwe vanhu. Iyo mari yamunodya iyi hamutozvizivi kuti imari yamunopiwa, asi kuseri kwayo ndinenge ndichingochema ndichiyeredza misodzi. Zvinorwadza kurarama uchinzi une murume wausingazivi. Kana akauya kuno anenge achiti kana akanditarisa
anenge achiita kunanzvira achiti asi ndakapiwa mukadzi akanaka, chigara neni haadi, anokwanisa kungouya kamwe chete pagore. Naimi nezera rangu 32 years old. Just imagine kuti zvimwe zvinhu zvandisingakwanisi kutaura pano pajekerere zvandinozviita kuti ndinge ndichibvisa stress kana kuti iyaya yavanoti sexual tension, because ndiriwo munhu wenyama. Zvimwe zvacho zvandinozotozviita zviri illegal kana ukabatwa uine matoys akadaro mumba unokwanisa kana kutogurwa musoro, because kunoku havatendedzi zvinhu zvakaita saizvozvo. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handizivi chinonzi murume ndinozotongoita zvekushandisa iwawo matoy apa, hanzi hazvitendedzwi, hanzi ndo nyaya yangu. Zvakangooma hazvo vedu, vari kuti vakatumidzirwawo elinki nevamwe vahanzvadzi. I think vaya vakambouya neconfession yavo yandanga ndisati ndadzoka nepart 2. akomana zvakangooma hazvo vedwe. Hanzi vatoriko vanhu vari kugarako kuDubai. Hanzi it is a small community yevakadzi vari kurarama a good life, masmall house anoburitswa muZimbabwe, wogarako kuDubai uchichengeta vana vako. Asi hanzi vamwe vacho vakaroorwawo nevarume vasitomborina kana pressure vana kuromba. Hanzi vamwe ndisu takaita munyama tikaita zvekushandisirwa udzvanyeriri. Hanzi uri kubhadhara mhosva dzaLobengula uyo akatora vakadzi vechishona vainge vari vatsvuku. Zvakaoma komana. Mahwani, ngatitaurei nezvayo mucomment section nyaya iyi.